Social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndauya nayo ndoda ndinge ndiri ndinokuzivisai vazukuru kuti zviri kutora nzvimbo handiti. So ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru seindi. Tichikurudzirana kusubscribe pachannel yenyu, channel yamunofarira. Also ngatisapotewo vazukuru our Facebook page. Ndinokumbirisai kuti hande tinofollowa nekulike our Facebook page handiti. Ndinokutendai nesupport. Vazukuru, pane nyaya yemufundisi muprofiti anonzi sorry zvenyu kune varidzwe vamuprofiti, right? Muprofiti uyu anonzi Prophet General Overseer Dr. Charles handiti. Dr. Charles takavengwa vane tungamirira chechi inonzi City Live Ministries handiti. Charles Tavengwa Ministries vari kupomerwa handiti. Inowanikwa kunonzi kuGlaudina handiti. Glaudina muguta reHarare. So chechi yavo zvainowanikwa kuGlaudina kuguta reHarare. Prophet vari kunzi Prophet vari kunzi zvoni vakaenda kuDubai, kutaura kunoku vari kuDubai handiti. Vari kunzi vakaenda nemaasha avo vaviri for missions handiti. Missions ndekuti vanoenda vachinoshumira. Chinova chinhu chakanaka vazukuru, asi vari kunzi vakaenda nemhandara mbiri vanova maashers ekuchechi yavo handiti. 2 mhandara idzi vanova maashers ekuchechi kwavo. Mazita avo ndayaniko hanzi Kalin naLisa ndo mazita evasikana ava 2, Kalin naLisa. Asi zviri kunzi vakaenda vachisiya mudzimai wavo anonzi Yeloisa Majengo handiti kuHarare. Vari ikoko vari kunzi vazopostawo maphotos ataisa panapa. Vari ikoko nemaashers avo kuDubai kumissions. So missions yacho vanhu vakushupika kuti here kana vari vanhu vechechi vari kuti takaunganidzira mari kuti vanhu vanofara because murunyerekupe ruri kuti zvoni Lisa vaidanana naye handiti. Ameno umwe wachona so Kalin. So zvine zviri kuratidza kuti muprofiti vakaenda nemagirlfriends avo 2 vemuchechi mavo kuchii kuDubai kunofara zvavo. Ameno inyaya dziri kungoitika, especially mushure meunge vaposta by mistake maphotos ari panapa handiti. So imimo munofungeiwo nenyaya dzemaprofita dzakatekeshera, especially nyaya dzekunzi vane magirlfriends, vamwe vanenge vachinzi vari kurova bhegi revanhu, vamwe zvangosiyana. Ndimunoziva ndimunoenda kumachechi kwacho, handisi kuda kuti ndinge ndinotaura zvakawanda. Ndimunoenda, ndimunoshanya futi kumasvondo kwachona. Ndimakambonzwa zvakare kuti zvinofamba sei. So ngataura nemumacomments, especially panyaya yaGeneral Overseer Dr. Charles avo vazokandawo nemistake maphotos avo. Chida kungoyambirana vazukuru, tisajikwe takasvinura sedemba. Ndatotaura semunhu mukuru, so sasekuru wevanhu ndatopa warning kumachechi kuti musajikwe makasvinura sedemba. Chingoitaiwo sevanhu vakangwara, vanhu vekuZimbabwe vakadzidza vakaenda kuchikoro handiti. Ngataura nemacomments chiti much love.